Ya ndozvandanga ndichitaura kuti ndiri pamba nemhuri yangu, ndakatogara izvezvi ndiri pamba nemhuri yangu, mari handina. Ndozvandikutaura tiri pamba, ndakatogara nemhuri, handisi kubhawa, handisi kumafara, handisi kuenda sei, ndakatogara pamba, handina mari. Ndichakupai mari kana ndanayo. Teererai kana achitaura kuti haana mari handina. Akagara pamba nemhuri yake. Zveshuwa ndiri pamba. Kuti munhu ari pamba zvimwe itai muchiteerera. Ndizvozvo chaizvo. Please siyanai naye, ari pamba nemhuri yake. Plus kana achiti haana mari ende mari hapana. Siyanai naye. Ndizvozvo, mari hapana. Vanhu vanonetsa, mari inenge isipo, but vanhu havangazvinzwisisi. Andiri kuzviona ndimama wako kavari kudai so. Aiwa, nyaya yekuti apa ndikuti unofanira kutaura zvinonetsa, hama dzako dzinonetsa, andiri kuzviona. Unofanira kutaura namama uvaudze kuti mari hapana. Vangu mama kwamutaura kuti ndakataudza kuti mari hapana, vakatozvinzwisa. Ava ni mama wabva ufona uchitaura kuti tete unabati. Saka ngochitedza kundiudza kuti ndimama wangu wafona. Ndimai vedu tese, ni mama wako akukubereka, but ndo wafona ndandiudza. Saka ngochitsire ndichitaura nenzira yakadaro kuna mama. Pani chakaipa here kuti utaura nenzira yakadai? Ungavaudzirei kuti isusu hatina mari? Hatina. Ndaizotaura neimwe weye kuti ndivaudzewo zvakanaka. Imwe nzira ipi yawaida kutaura nayo zvakanaka? Ko ndimai vane wangu ida kutaura neni, nzira yangu achitaura nayo. Ani ndo mataurira chero kuti vanzwisise kuti hatina mari. Plus takagara nemhuri, pani pawanyeperwa, wataura zvekunyeperi. Takagara nemhuri, hatina mari, tikutamburawo. Tichava pakandana. Alright, wadi kundiudza kuti ndimama vangu vari kutaura pafoni. Ndaudza zvakanaka. Ndakanganisira anita tini amai. Ndimai vangu kai, ni mai vako, ni mai vangu. Ndimai vedu tese. Ndisire ndichitaura nenzira yakadai so. But ndiamai vedu vatanga tichiudza kuti hatina mari. Ndataurawo zvakanaka kana nenzirawo yakanaka, kwete matauriro andaita apa. Pani chakaipa here? Wataura nenzira ipi yakaipa yekuti handitowaudza tichiti kuti hauna mari? But matauriro andaita handiri kuona kuti haaite matauriro. Saka ndiamai vane wangu uchida kumbotaura nenzira iyoyi.